Linda kitchen uya bana bakurumbitse. Singanonetse bana. Napinda mu kitchen. Nyama ndatora. Kaunda nyama ndadi. Ndakashika mu kitchen ndakabata izvi. Handidi futi anodi. Ndandi. Nokuti Bible randinoverenga rinoti mazamu ake. Ngaakufadze always. Always chirungu chinoreva pese pawasangana nawo. Ndakasangana nawo mubathroom nawo. Ndakasangana nawo mupantry nawo. Ndinoda aramba akapfava zvaakaita izvi. Kana wabatwa Lorraine batika. Akona kuwandisa manatural resources angu. Ndakada kuenda kusho kunze dzikama. Murume mukuru enda kune vamwe. Zvino vamwe varume vanobva vanya kunzi enda kune vamwe vari kudhindirwa passport. Next week akaenda mukadzi akuya kuofisi. Pastor, kubva Easter Friday ana modzoka. First question ndekuti asati aenda waiita nezvei. Wazvinzwe? Batika. Aita munhu. Kana shanetsa harume batai munhu. Batai munhu. But hapana. Enze, hazvizi zvinhu zvokuti anoti ndapererwa neorder. Ndakambono order kuSouth Africa. Zviripo narini. Narini, narini, narini. Tinazvo. Batika uripo. Narini. Oh, batika uripo. Nari, oh, batika uripo, nari.